Tichida kugamuchira zvakare pano paSaint TV pachannel penyu pamunofarira muna the only Zim uncle. So pane nyaya yatakamboita yemuchinda anonzi Hillary Nyamhondoro, uyo anotaura kuti shamwari yake yakazomudzimira foni asvika muguta reHarare. Aiwa, nhasi tatirega tiende kuGuruve kwaNyamhondoro kwaanobva timbononzwawo kuti paakabva kumba akabva zvakanaka here kana kuti haana kubva zvakanaka, kuitira kuti kune avo vanoda kumubatsira vange vari vane information yakakwana yekuti ange ari anobatsirika. Handei munozvionera iye zvino takananga kwaNyamhondoro kuGuruve naAngo Saint neSaint TV crew. Handei tinozvionera. Odi. Ishikeo. Odi. Aikasika pamusakana Hillary. No. Waita mukomana kuti anogara aigara namai vanobvunza mumaraiti Tisikeyo. Kuona kwenyu kuratidza kuti vana vari vana vanhu yatimbozama kuenda pane do panapa ipapo kuno kwatauya kuzomboteera nyaya yemukomana anonzi Hillary Nyamhondoro. Timboona kuti anogona patikuita background tiri kuno kuGuruve kwaNyamhondoro uko kwatitsvaga mhuri yekwaNyamhondoro. Pamusha pavo tasvika but taona pasina munhu, so tarayirwa kuti tiende pane umwe musha panogona paina mai vake, so ndo patiri kuenda iye zvino.
kana mai vaHillary Nyamhondoro. Handei muzvionera. Right, panapa ndopa tasvika patarayirwa nevanhu vese vemuno kuti tinge tiri tinosvika tizame kuona mai vake, nekuti vanoti pasekuru vamai vaHillary Nyamhondoro, asi unfortunately tasvika vasipo zvakare, hapana munhu pamba pachona. So changoti titsvage nhamba dzamai vachona tigona kurukura navo pafoni. Thank you very much for watching. Thank you so much for your unwavering support. Nekuramba muchisupporta Saint TV apa patinoita background check yevakomana vatinosangana navo muroad kune vanenge vachida kuvabatsira. Asi vatataura navo vavakidzani vari kuratidza kuti zvoni mukomana akanga ari mukomana akanaka, anga asina dambudziko nevanhu pavavakidzani vavo. Chakangoita ndechekuti vakangobva vachiti vari kuenda kumabasa, asi havana kuzodzoka vakomana vachona. Ndo nyaya yatachifamba nayo. Tiri kuno kuNyamhondoro kuGuruve. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti